boss of the ghetto, DJ Villa, Tilo Zaman, Case, Koma Fantan, Level 3B. Mango man kama tanga kare saka 2021 antina miss kutongo manya mango mamres na wana demse. Mango man kama tanga kare saka ningadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Mango man kama tanga kare saka ningadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Pamango man tirikwidza makata kusvika zvangoita nchipusha panikatyakta ani moneta changshanisa chipo chandakatwera musaya anterere vanotuka vanoandareta vanotisa changu ini changu shaura now again wachanose. Mango man kama tanga kare saka ningadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Mango man kama tanga kare saka ningadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Nachizivai mamero muri kuandareta ihanjabatika ndakudhurira mabhebhi kunge jwelari kunza mukoma hilari vanokutipa mangoma handina kuchipa panikawe kudo mutundo saka musanisaiza muchiona bhoti diki. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Pamangoma ndirikwidza makata kusvika zvangoita nchipusha panikatyakta ani moneta changshanisa chipo chandakatwera musaya anterere vanotuka vanoandareta vanotisa changu ini changu shaura now again wachanose. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Nachizivai mamero muri kuandareta ihanjabatika ndakudhurira mabhebhi kunge jwelari kunza mukoma hilari vanokutipa mangoma handina kuchipa panikawe kudo mutundo saka musanisaiza muchiona bhoti diki. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Mangoma ndikamatanga kare saka ndingadzoke kumashure kutongorovera mberi kusvika kwa Mutararare kumbare. Villain Production.